Mangwanani akanaka vedare, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine nyaya yangu iyo yandiinayo, uye zvekare ndinotodawo kutoti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Saka upenyu hwangu hwakatongokanganisika kubva ndichitoriwo mwana mudiki. Zvakaitika mukomana she ndezvekudai so: amai vangu vakarambana nababa, but zvinonzi amai vangu ivo vakabatwa vaine chikomba. Then amai ndokubva vachizonwa mushonga wemakonzo ndokubva vachizofa. Mushure mekunge amai vashaika, baba vakabva vachizotora umwe mukadzi. So ndakazongokurawo ndichichengetwa nastepmom. Stepmother ava vainge vaine hutsinye to such an extent yekuti even though pavakafind out kuti ndainge ndabatwa chibharo nababa, vakatondirova vakabva vanditi inhau yekuti unongogara wakangopfeka tumaminiskets, ndokusaka vazorara newe. At that time mukomanashi ndakarwadziwa, asi vekuudza painge pasina, ende vakandiudza kuti kana ukangogara wataura chete uchaona zvandichakuita. Saka zvakaitika musi wacho iwoyo apo pandakabatwa chibharo. Soon after baba vafind out kuti my mom was cheating on him, vakabva vachizotanga kunwa doro, and he never recovered until the day that he passed away. Vainge vari a heavy drinker. Saka vakabva vachizoti one day vachibva kubhawa ndokubva vachizopinda musibedroom umu mandainge ndakarara, vakabva vachizotanga kundibata chibharo. Ndakarwadziwa, asi kuti ndige ndichirwidzana navo ndakatadza, ndainge ndisingakwanisi kurwidzana navo. Vakandikurira simba ndokubva varara neni. Then ndakazotanga kuchema ndikaenda ndikanomutsa amai nini, in which I think kuti she heard the noise yose yainge ichiitika pandainge ndichiridza mhere, but vakangoramba zvavo vakati zii, vakanyarara. Saka mangwana acho makuseni ndainzwa pain zvisingaiti, ndokubva ndavaudza kuti ndainge ndichirwadziwa. Vakanditi wakaita sei? Ndikabva ndati ndakakuvadziwa nadhedhi. Instead yekuti vange vachindinzwira tsitsi, vakabva vatotanga kutondirova, ndokubva vachizondipa mapiritsi, vakanditi pfeke inwa. Mukomanashe ndakanwa mapiritsi aya apa baba vakazoita mazuva vasipo. I think kuti vainge vonyara zvino. Baba vangu kuzonosvika vachizofa vainge vakandivenga, vasingadi kana kundiona. Kunyange pandakauya kuno kuSouth Africa, pandakavaudza kuti baba ndavada kuimboenda kuSouth Africa, ndachikumbirawo kuti munge muchingondipawo mablessings so that pandinozoenda kuSouth Africa zvinhu zvangu zvinge zvichizofamba. Vakangoramba vari zii mukoma, havana kana kumbondipindura. Kunyange pandakauya kuno vaisambotaura neni, ndaitoti kana ndikataura navo vaingoramba vari zii chete. Then ndokubva vachizoshaika baba. So mukomanashe ndingangoti ndo pakatangira upenyu hwangu kukanganisika ipapo. Asi pane chimwe zvekare chiitiko chakaitika apo pandainge ndichiri kuZimbabwe. Nekuda kwekuti ndainge ndiri munhu ainge achigara achingoshungurudzwa nababa nastepmother vake, ndakabva ndazosarudza kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichitsvaka basa. Ndakabva ndachizotsvaka basa remumba, ndokubva ndachizotangawo kushandira vamwewo vainge vatori vakuru vekuchechi. Ndakati ndichivashandira kudaro mukomanashi, pane chiitiko chakazoitika pamba pavo zvekare chakazokonzeresa kuti vange vachizondisungisa. Zvinova zviri zvinhu zvinondirwadza kuti nezera rangu nditori munhu atori necriminal record, and handizivi kuti ndingapagadzirisawo sei. Hazvizondikanganisiri here upenyu hwangu kana kuri kunzi ndikada kuzoendawo maybe kumhiri kwemakungwa, because nditori necriminal record. Ndakatomboenda ndikanogara kujeri apa painge pasitomborina kana mhosva yandainge ndakapara. Vakatoita mapurisa ekutotengera zviya zvecorruption, ndokubva ndatosungwa. Mukomanashe ipapo pavakazonondisungisa zvakaitika ndezvekudai so: nerimwe zuva mukoma ndainge nditori busy hangu ndichitsvaira. Zvino ndakati ndashifta macouch, ndakangonzwa imwe movement yandisina kunzwisisa. Then usiku
ndakazoti ndiri busy ndichiona hangu Netflix ndokubva ndachizongobatwa nehope ndakarara pacouch. Ndakati ndakarara pacouch kudaro ndakatoona munhu akapinda mumba, pati munhu uyu akapinda mumba ainge akaita chimunhu chipfupi pfupi but chainge chiri chidhafu dhafu ndokubva chazouya pandiri. Pachikauya pandiri mukoma, chinhu chandakakwanisa kunyatsokucherechedza ndikaona ndechekuti chimunhu ichi chainge chiine sikarudzi yainge yakakura kwazvo iri oversize, uye zvekare chainge chichida kuti chinge chichirara neni. Inini ndakabva ndaramba ndikati aiwaka, hazviiti kuti unge uchirara neni, hazviiti. Ndokubva ndatanga kurwisana nacho, asi chainge chichida kundikurira pamasimba. Ndikabva ndati chinhu ichi chinenge chava kutoda kutondikurira pamasimba, saka zvandinofanira kutoti ndige ndichiita pano ndezvekuti ndige ndichinamata. Pandakapfugama ndikanamata, chinhu chiya ndokubva chazonyangarika. Ndakapepuka mukoma kushaya kuziva kuti ndakapepuka here kana kuti ndiko kwainge kuri kupera kwevhizheni yacho iyoyo. Vhizheni iya yakati ichinopera, ndipo apo pandakabva ndachizoona muswe wenyoka. Painge paine nyoka yainge iripo pazasi pecouch. Saka pacouch iroro randainge ndakarara rainge risina kunyatsokuti ndii kumadziro. Saka ndakabva ndati nyoka iyi kana kuri kunzi muswe wayo ndiri kuiona nekunoko, zvinoreva kuti kana ndikadongorera nekuseri kwecouch ndinokwanisa kuona musoro wayo. Saka pandakadongorera ndakaona kuti nyoka iyoyo yainge yakakura kwazvo, asi musoro wacho ndainge ndisingauoni, ndaingoona pamusana payo apa. Saka ndakabva ndati zano pano nderipi, nyoka iyi yakakura. Iniwo handina kana kuda kumbomutsa vanhu vandainge ndichishandira. Saka uchingobuda mudining waibva watopinda mugaraji. Saka ndakanovhura dhoo mugaraji ndokubva ndapinda mugaraji, ndikabva ndachizonotora foshoro ndikauya nayo. Mukomanashi ndakabva ndazodongorera zvekare ndikaona kuti nyoka iyaya yainge ichiripo ende yainge isina kufamba, asi chandainge ndava kusaona wainge uri muswe wenyoka iyaya. Mukomanashi ndakangonoitema nespedi ndokubva ndaramba ndakaitsimbirira, asi musoro wayo handina kuiona, ndaingonzwa ichingoshinyira chete. Ndakaramba ndakaitsimbirira ndichiitema-tema kusvika yati zii. Ndipo apo madam boss vangu pavakamuka mukomanashi vakabva vachizouya mudining room, vakaona ndichikikiritsana nayo nyoka, asi vakangouya ndokubva vangodongorera. Vainge vakamira mupassage vakabva vati ko noise yauri kuita, what did we do to you to deserve such noise? You are irritating my husband. Nekuti anga achida kumukira makuseni because anga aine meetings, business meetings that he was supposed to attend to. Saka unoti kana akasashanda iwewe unobhadharwa nani. Ndokubva vatoridza tsamwa mukoma, vakadarikira vakaenda kukitchen, ndokubva vatotora yogurt and placed it on the kitchen counter. Vakatonditarisa mukoma apa ndichivaudza kuti kune nyoka, pane nyoka pasi pecouch, pane nyoka apa. Vakatora yogurt yavo, vakatora kasosi, vakaisa yogurt iyaya mukasosi, ndokubva vatodzokera kubedroom kwavo. Ndakanzwa vachingotaura mukoma, vakataura panguva yose iyoyo pandainge ndiri busy ndichinetsana nayo nyoka iyaya kusvika yazofa. Ndipo pandakabva ndazonzwa vati zii vava kusataura. Mukomanashi nyoka iyi kuti nditi yakazoenda nepi, because pandakaona kuti nyoka iyi yafa ndakazotoita yekukweva ndichiburitsa muzasi mecouch, asi musoro wayo ndiwo wandainge ndisina kuona. Saka zvandakati chispedi ichi chakanyanya kuita chipfupi, nyoka iyi kunyange zvayo ichiratidza kuti yafa, but sezvo ndisiri kuona musoro wayo inokwanisa kuzondiruma chete. Ndakabva ndachizoti zviri nani kuti ndinge ndichienda kunotsvaka chitanda chakareba so that ndinge ndichinyatsokwanisa kuikweva nyoka iyi kubva pasi pembedha ndonyatsokuiona kuti yakaita sei, ko iwo musoro wayo ine musoro wakamboita sei. Mukomanashi ndakabuda panze ndichitsvaka chimuti chainge chakareba, asi ndakazoti ndadzoka mudining room ndopandakasangana nabosi vangu. Vakabva vanditi ko iwewe panapa wakawira kuzotinetsa here, uri kuitei nezvitanda mumba mangu?
kasuri chigure here. Ndo zvavakangotaura mukoma, vakaridza tsamwa hameno zvavakangoita mukicheni, ndokubva vabuda vakaenda. Sezvo vainge vandiudza kuti vainge vasingadi kuti ndige ndichipinda mumba nezidanda randainge ndakabata, ndakangorisiyawo panze ndokubva ndadzokera mukoma. Ndakati ndichinodongorera ndiri nechekure pasi pecouch, handina kuzoiona nyoka iyaiya. Saka ndakatoti nyoka iyi zvinoreva kuti haina kufa, yatiza. Ndakati ndiri bhizi ndichitarisa kudaro, ndobva ndakabva ndazoona kuti nyoka iyi mukoma ndakaona muswe wayo iri nechekuhwindo. Mukoma Nashi ndakabva ndachizovhura keteni, ndokubva ndaona kuti nyoka iyi yakatobuda nepahwindo, asi hwindo racho rainge rakavharika. Zvose izvi zvichiitika mukoma, kunyange vana vavo vakasvika pakumuka, but havana kana kuda kuuya kuzondibatsira ipapo pavakanzwa ndichiti nyoka. Mangwana acho makuseni pandainge ndoperekedza umwe wacho mudiki, ndipo apo paakati naisisi nezuro makaonei, ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndaona nyoka. Akatoseka akabva ati hameno henyu inyoka yadhedhi. Ndokubva umwe wacho ainge akaita mukuru wacho akabva amurova, akabva amuti ucharohwa namama, uri kunyepa, dhedhi havana nyoka. Asi mashoko avo akataurwa nekadiki kacho ndiwo andakabhilivha kuti zvechokwadi nyoka iyoyo yainge iri yavo. Ndakati hangu ndichibva kunosiya vana kuchikoro, mukoma ndainge ndiine stress nekuda kwezvose izvo zvainge zvakaitika the previous night. Ndakangoti ndichingosvika pamba mukoma, ndikabva ndaona tumabhegi twangu twainge twakatoiswa padhoo, uye zvekare nechienvelope chainge chiine mari. Ndakati ndichida kuvhura dhoo, asi dhoo rainge rakakiyiwa. Saka madam boss vangu nemurume wavo vainge vachitondidongorera zvavo vari mukicheni vachitonwa tea, vachitoita sekunge vainge vasingatombondione. Ndakazongovhura chienvelope chiya, ndikabva ndachizoona kuti muenvelope imomo mainge muine mari ye3 months. Ndokubva ndatora mari iyoyo ndikazoenda ndikatanga kugara neimwe friend yangu. Ndikangoti ipapo ndo pakazonyanyisa kukanganisika life yangu, because shamwari yangu uyo ainge ari munhu ainge aine freedom yainge yakawandisa. Saka aita zvaanonzwa kuda achiunza maboyfriends, neniwo nekuda kwestress ndikabva ndachizotangawo kuita izvozvo zvemaboyfriends. Mukoma Nashi mushure mekunge ndatanga kuita zvemaboyfriends, that was when I discovered kuti ndainge ndiine NSTI. Pandakazoenda kuchipatara vakabva vachizoti vaida kutanga vanditesta first before vasati vandirapa STI yacho. Vakabva vati STI iyoyo it is HIV related. Mukoma but ana yangu haina kana kumborova, because pane umwe mudhara uyo wandainge ndakarongerwa nefriend yangu. Ndaitozviona ndega kuti munhu uyo anenge anorwara. Skini yake mukoma ainge aine skini yainge yakaita kunge yekamwana kacheche, zvekuti aizoti kana akabvisa hembe zvaityisa. But nekuda kwepeer pressure uye zvekare iye friend yangu ainge akatonditi panapa kana uchida kutogara panapa then you need to contribute mari yerent, and the only way that you can contribute mari yerent is if you can get a boyfriend, in which I can get you a boyfriend so that newewe ukwanise kuzobhadhara rent. Saka baba ivavo ndivo vakazondipa sick pandakaenda kuchipatara. Then I discovered kuti I was HIV positive. Ndakarwadziwa Mukoma Nashi, asi ndo zvakatoitikawo panguva yacho iyoyo. Ndokubva ndachizongopindawo pachirongwa ndikabva ndachizouyawo kunoku kuJoni. So chazondiudzawo panapa inhau yekuti ndinoti kana ndikapinda murelationship I try by all means kuti ndinge ndichiva mukadzi anoteerera, but ndinenge ndichingoudzwa kuti hauna respect. Kutaura kudai kubva zvandakauya kunoku kuJoni nekuda kwekuti handinawo munhu anokwanisa kundibetsera mulife. Ndatova nevarume vanodarika 10 vandadanana navo pauteni hwavo Mukoma. Vose ivavo varume ava ndakagara navo, and the same thing happens. Ndinoti kana ndatanga kugara nemurume wandinenge ndichigara naye, usually ndinorota. It's either kurota vari baba
kana kuti ndinorota madam boss vangu vaya but pavanouya manje vanenge vakabereka chimwe chimwana kumusana. Chimwana ichi chinenge chichichema, saka pandinovabvunza kuti ime Konai, hamunyararidzi mwana wenyu here uyo, because machemero acho aari kuita anoirritata. Saka madam boss vangu ivo vanobva vanditi ndamboedza kumunyararidza but ndiri ndega ndiri kuona kuti handichakwanisi, ndibetserewo. So mukomanashi ndinoti paya kana ndatora chimwana chiya kuti ndinge ndichichiyamwisa zvinova zviri zvinhu zvinotondinetsa because handisati ndakamboita mwana. Saka pandinenge ndava kuda kuchiyamwisa chimwana ichi ndinotoburitsa zamu rangu ndiri kuhope kudaro, then chinobva chachizotanga kunanavira chichitanga kunditambisa minyatso zvekare, chichinanavira kusikarudzi kwangu, then chobva chatotanga kutotambisa sikarudzi yangu. Chapedza kudaro ndinozongokaruka ndava kuona chava kutorara neni, then chinobva chazonyarara choregedza kuchema. Ivo madam boss vangu vanobva vachizoti kwandiri waita hako wandibetsera. So mukomanashi izvi ndo zvinoitika kwandiri and I know kuti ndo zvinondipa mabad luck. Mukomanashi ndikudawo kuti munge muchindibatsira. Handizivi kana kuine umwe munhu wamunoziva at least anokwanisa kundibatsira, kana kuri kunzi anoitawo zvechivanhu. Inini ndanga ndichida vanhu vanoita zvekumazowe, kana iri go back to sender ndingafara chaizvo. Kana mukapostawo nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we.